Musaya, unoona ere antu airi ari mbiri agarisane zvakanaka antu iya. Saka sekuru awa moto wabatsira sei sekuru ari kuuya? Muzaya ndini ndinowabatsira, rega ndiende kovatsvagira mishonga yavo antu ari kuguma panapa. Zvakanaka sekuru. Uya kwamuri Ziti chagari ponisa Yewangu Uya kwamuri Ziti chagari Zvinopasa mani zvinopasa zvomurodhi. Ndinobatsirwa. Auze zvinokubatsira. Alright, zvikaenda kumirira ipa. Makadini pasta? Madzimai makazimbera mani. Aiwa ndakasimbera. Ko mndara mati kumasviko padhuze kamanzwa oshoko raMwari pamwe chete namai. Zvainzvo kutsvaga mari murodhi zvazvina basa izvo ndabasa nazvo vanondibata kumberi ndakutobaya zvavo. Aiwa hazvina kuipa muranda waMwari. Izwi nyangwe uri kumba ikoko. Unongonamata uchinzwikwa. Aiwa rega indiise munamata kuna amai zvichida muchabatsirikana muimba yokwenyu. Amai ringava riripo ritambudziko ramunaro kana kungoti muri kungokumbira munamato chete? Aiwa tinongokumbira munamato chete. Aiwa ngatinamate amai ndori muvharisisi maziso enyu tingonamata tese. Zita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Jehovha samaita ndirongoyo nemurandakadzi wenyu Baba kuti Baba muwaniko muchamuvhenekera Jehovha. Makadini wazaya sekuru? Wazaya nani? Saka wazaya mwenye maiwabatsirwa nei wazaya? Tauyawo nemufana wangu unodari mumuitira zvamambotitira last time zviya. Zvakanaka muzaya tomubatsira muzaya regani bodadzira sekuru. Musango ndodzungaira nedundu, musango ndodzungaira nedundu, musango ndodzungaira nedundu. Kuna sekuru. Muzaya ndaona anhu aya ndiona ere akagara apa aya. Ndiwo sekuru, ndiwo ndiona sekuru aya ndiona sekuru. Anoda kubatsirwa ngei? Handina sekuru hanzomubatsira nei nasekuru? Ndino ndauya nemufana wangu uyo udari munditiro zvamakanditira last time zviya. Ndozvatafambira. Hanzi zviya zvamakamboitirawo shamwari hama yacho shamwari yacho iya ndozvanoda mumitiro umwe wacho. Zvitotori muzaya ndokubatsira. Zvitotori muzukuru hanzokubatsira nasekuru muzukuru. Ndobada kubatsirwa zvachokwadi because munin'ina wangu uruda kupromotwa pakambani. Mangwani yomene unoda kutopuwa bhenzi ine mari pamusoro kuti achiita upfumi inini ndisina nachandinacho. Apa munin'ina. Inini ndaitoda kuti atoita rombe zviro zvozvo zvisare zviri zvangu. Atotadza inini nditi hangu yangu mari. Natoita rombe. Muzaya kanda madhora 20. Rukone muzaya mudhishira sekuru. Saka unoda kuti ndimudini muzaya wangu muntu wakunesa uyu? Ndaitoda kuti totoita rombe inini nditogara ndatoita mari ungapromotwa pabasa inini ndisina chandinacho inini ndingotambudzika. Ndichingopfeka zviro zvina nebasa rese ndichitambura inini. Ndoda kuti riite rombe inini ndiite mari. Riite rombe. Hazvinetsi muzaya ndokugadzira. Kuti iwewe uri pamberi iye oenda pashi pako. Itai henyu, hai itai basa. Itai basa ndotozviita izvozvo, itai basa. Itai basa. Muzaya, rega ndikugadzire usvika zvinhu zvanaka kumberi. Una munin'ina wako, handiti munin'ina. What the
Tango.